Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone sože kuguja, žino žireko itika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwaziwa ivateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Charlotte Chakabveyo vari kutiisira musign language. Kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya watinawo watiri kukurukura nhasi ndewekuti moto wakashaya simba pavari. Tichatungamirirwa namufundisi Betera. Apa musoro wenyaya tiri kutoreva kuti vakomana vaya vatatu havana kutsva nemoto. Tichiri mubhuku raDhaniel vateereri ratakakurudzirwa naKristu kuna Mateo 24. Kunzi kana muruda kuziva zvakawanda kugona kugadzirira the second coming, verengai bhuku raDhaniel. Muchikamu chapfuura takaona vakomana vasina kupfugamira chifananidzo chamambo. Mambo ndokubva avadeedza akati chii chiri kukonzera kudai? Mabva manyanyaita Mwari akaita sei munofunga kuti angakukundisei pamoto? Saka ndopatauda kuti muchiverenga pana Daniel chapter 3 verse 17 na 18 vakomana vachipindura vanoti kudii? Daniel chapter 3 verse ya 17 na 18. Kana zvikaitika hazvo Mwari wedu watinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo, iye uchatirwira paruoko rwenyu imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Vakomana vakabva vapindura kuna mambo vakati, Mwari wedu uyu, nyaya yekutirwira pamoto yamachalenji ayi, Mwari wedu anogona. Anza anotogona akadake vaivimba nayo. Ndochaona kuti vari kuimba kuna mambo ndiaive mambo wepasi rese nguva iyoyo vachigona kupindura kudaro. But uchaona kuti dzimwe nguva isusu chaitotadza kupindura watinongoteedzera pabasa. But havaimira pana mambo mukuru aityisa kudaro. Saka mainzwa because zvaiitika pastor ndima ndakambonzwa muchitsanangura kuti madzimambo aita akakunda hondo zvaitoita kunge ana Mwari vanga vari kuhondo. Makamboitsanangura maiti kudini? Zvaitika kana madzimambo achienda kuhondo vaitenda kuti vamwari vavo vanoenda kuhondo. Right. Saka mambo akundwa Mwari wake akundwa. Alright. Mambo akunda Mwari wake akunda. Saka papfungwa ivateeri manje Nebukadnezar aitofunga kuti vakomana ava zvavari ma-servants angu kuno ndakatokunda Mwari wavo. Saka kungazoita mumwe Mwari futi anovabatsira here kuti vasapinde mumoto. Saka pfungwa yacho aitoona akadhifita naMwari wevakomana ava. Ende handizvo zvazviri manje mukurarama. Saka mhinduro yakapiwa navakomana ava muchidimbu vateereri vedu ndokumbira kuti ive mhinduro yenyu nguva dzose. Ngativimbei naMwari. Mwari wedu anogona. Asi akasada hake kutirwira tisaite zvinomusotesa. Toda kuona kuti vakarwirwa here vakomana ava. Verengai Daniel 3 verse ya 23 kusvika pa26. Daniel chitsauko 3 verse ya 23 kuenda ku26. Varume ava vatatu vana Shadrach, Meshach naAbednego vakawira pasi vakasungwa mukati mechoto chomoto waipfuta kwazvo. Ipapo mambo Nebhukadhinezari akavhunduswa
ndokukasira kusimuka akataura akati kumakurukota ake, hatina kuwisira varume 3 vakasungwa mukati memoto here? Ivo vakapindura vakati kuna mambo, ndizvozvo imi mambo. Iye akapindura akati, tarirai, ndinoona varume 4 vakasununguka vachifamba mumoto vasina pavakakuvadzwa. Wechina pakuonekwa kwake wakaita somwanakomana wavamwari. Ipapo Nebhukadhinezari akaswedera kumuromo wechoto chomoto wakanga uchipfuta kwazvo, akataura akati, nhai imi Shadhireki naMeshaki naAbhedhinego, imi varanda vamwari wokumusoro-soro, budai muuye pano. Ipapo Shadhireki naMeshaki naAbhedhinego vakabuda mukati momoto. Moto wakashayiwa simba pavari vateereri. Hanzi vakatozoonekwa vachifamba pastor, vakasununguka, they were free. But pavakakandwa vaine macheni. Hanzi kusvikira Nebhukadhinezari azoona moto maive nenhamba inenge yachinja. Chii chakaitika? Mama ane umwe munhu wechi4. Saka pavakakandwa mukazoverenga muchidzika, ivo vanototi Mwari atuma mutumwa wake kuzotirwira nekuti hatisina mhosva pamberi pake. Saka Mwari akatuma ngirozi yake ikauya nesimba rayo yakaita kuti moto utadze kupisa. Kurwira kwaMwari. Saka muri kuona here kuti vateereri nyaya inongoita kunge yemubhaibheri pastor, ndopayakunetsa izvino tichiti chavana muzeve inoita kunge yemubhaibheri kuti moto chaiwo ukatadze kupisa. Saka zvopisa zvaita kunge zvinhu zviri imaginary, kunge ungosiri moto chaiwo. But mamba ive mukuru kwenguva iyoyo akavhunduka naye zvakamunetsa, because chinoratidza kuti waive moto vateereri. Vane simba vakabata vakomana vachivakanda mumoto, kwanzi vaitotsva, kwete kuti vapinda muovheni ba. Murazvo bedzi hiti yacho yaivapisa vari kunze vakatofa. Saka hapana doubt yekuti maitopisa. Saka ndopandoshe kuti ushingi hwevakomana dai hwaita hwedu nhasi. Because pane pakawanda katinoitiswa zvinhuka tozongofunga kuti manje togodi vana vanofa nenzara, but zviri kubuda pachena kuti Mwari wedu anogona. Pane mubhaibheri pastor pari kuita kunge zvinonzi madzimambo aive netsika iyi yekuti akakukundai kuondoka vari kutofunga kuti naMwari wenyu akundwa. Saka pfungwa iyi ndoda kuti tikatasama madzimambo 2 pandoda kuti tibatsire pastor, ndoda kuti ibatsire kunogona kwakuine muteereri ari kufunga kuti kuramba aine marwadzo muupenyu kuratidza kuti Mwari wake haapo, kana kuti ndofunga minamata haisi kusvika. Because dambudziko dzekuti vanhu takwaasosieta kurwira kwaMwari nekubva taona maresults. Hani mazvona ka? Dzimwe nguva zvikasaita kunge zvadaro zvinoita kunge Mwari asipo. Mwari uyu achiri kutombopindira here kurwira kana kuti ndipapa bedzana? Mwari achiri kupindira nekuti Mwari anonzi zvaaive nezuro ndozvaari nhasi, ndozvanoramba ari nokusingaperi. Right, ndoda kuti muverenge mumwe muenzaniso wakamboitsiwa mambo ainzi Hezekiya kuna madzimambo echipiri 18. Nyatsoverenga henyu kubva verse 28 musvike paverse 32. Right, 2 Kings 18 kubva pavhesi ya28. Ipapo mukuru wavatariri akamira akadanidzira nenzwi guru norurimi rwavaJudha akataura achiti, inzwai shoko ramambo mukuru, iye mambo weAsiria. Zvanzi namambo Hezekiya ngaarege kukunyengerai nekuti haagone kukurwirai pamaoko ake. Hezekiya ngaarege kukuvimbisai naJehovha achiti, Jehovha uchatirwira zviro kwazvo, uye kuti guta iri haringaiswi mumaoko amambo weAsiria. Musateerere Hezekiya, nokuti zvanzi namambo weAsiria, yananai neni, mubudirei kwandiri, mudye munwe, mumwe nomumwe muzambiringa wake, mumwe nomumwe muonde wake, mumwe nomumwe munwe mvura yetsime rake, kusvikira ini ndauya ndikutorei ndikuisirei kunyika yakafanana nenyu, nyika ine zviyo newaini, nyika ine chingwa neminda yemizambiringa, nyika ina mafuta emiorivhi nouchi. Murarame murege kufa. Regai kuteerera Hezekiya kana achikugombedzerai achiti Jehovha uchatirwira. Ukainzwa nyaya yekunoita kunge kutyisidzirana, but paisatyisidzirwa ba. Mambo ari kutaurwa apa aive nenhume ainzi Sankarebi. Right. Mambo uyu ndiye anga arakasha. Nguva iyoyo kwakusati kwatombouya ana Nebhukadhinezari anga arakasha pasi rese. Saka paakasvika kwaJudha,
Hezekia ndiye aive mambo wacho. Saka aita rally vanhu vekwaJudha kuti isusu tonamata Jehovha mupenyu achatirwira. Saka akazvinzwa manje. Zvikanzi ivi muri kufurirwe neHezekia muchiti he Mwari wedu, he Mwari wedu, he Mwari wedu. Ezvinezvi maplantations amakadyara muchatadza kuadya. Ndakuvhiringai mai. Kana muruda kuti nyaya yenyu irambe ichiita zvakanaka, sarendai kwandiri. Hezekia zvaari kukudza kuti he Mwari wenyu, Mwari ndeupi wamakamboona akamisa inini? Angamire pamberi pamambo waAsiria. Angamire pamberi pamambo waAsiria. Kwaive kuchallenge chaiko. Saka muchaona ateereri kazhinjiwo mubhaibheri pese paiita unge Mwari aitwa a direct challenge. Aibva apindura zvisina kana kufungidzira. Zvisingasiye mubvunzo. Aibva apindura zviri decisive zvekuti maibva maona kuti Jehovha mupenyu. Chii chakaitika panyaya ndoda kuti muipedzise. Madzimambo echipiri chapter 19 verengai verse 32 kusvika pa33. 2 Kings 19 verse 32 na 33. Naizvozvo zvanzi naJehovha pamusoro pamambo weAsiria, haangapindi muguta rino kana kuposhera museve imomo, kana kusvika pamberi paro nenhoo, kana kututira gomo revhu pariri. Zvanzi naJehovha, nenzira yaakauya nayo uchadzokazve nayo, haangapindi muguta rino. Isaiah akabva atumwa muprofita. Zvikanzi udzai Hezekia kuti zvaari kutogwinyisa vanhu zviya ari correct. Jehovha achiri mupenyu. Chiudzai mambo kuti uyu muchinda anonzisanika rebe apinde pa hanzi haana kana museve 1 waachapotsera. Apa ugona aive nehondo yakazara panze mathousands. Zvikanzi hapana kana paari kutomboswedera padhuze musatombotya henyu. Ndinoti muchiverenga toona kuti vanhu vakarwirwa sei. Pastor, verengai verse 35 kusvika pa36. Madzimambo echipiri 19 verse 35 na 36. Zvino nousiku ihwo mutumwa waJehovha akabuda akauraya vanhu vane zviuru zvine 150 nezvishanu pamisasa yavaAsiria. Zvino vanhu vakati vachimuka mangwanani vakawana zvazvitunha zvose. Naizvozvo Saniheribhi mambo weAsiria akabva akaenda akadzokera kwakare akandogara Nineve. Hapana museve zvishuwa wakapfuura. Because Mwari akatuma ngirozi. Masoja evaAsiria akarara mhiri kwebano. Ngirozi ikapinda pamisasa yavo ikauraya vese 185,000. Big army. Aisi namba yekuseka iyo. Handobva vafuma zviri zvitunha. Asi manje zvikunzi vakasiya mambo yaita nharo kutuka Mwari. Ndizvo kuti aone zvinoitwa naMwari. Andiri kuona ateerere kuti even iye Nebhukadhineza ndofunga raitwa zano raMwari kuti atume masoja kubata vakomana. Because Mwari aida kuti mambo awitness. Saka akaona kudzikinwa. Saka apa mambo futi haana kuurayiwa ba. Hanzi akangofuma achiona zvitunha ndofunga unoshayiwa kutaura naye. Hapana. Uchiona mukuru wako wehondo akafa wakadai. Hanzi akangotora naye kungopeka simuka kwakungoita chinyararira. Hapana kana imwe message yekuti uri kuita zvekuseka ndichadzoka. Kungoenda ndekwe. Hanzi akabva anofira. Mwari wedu akachallenjwa anotirwira kana achida. Ndopfungwa yandoda kuti ijeke kuateerera. Mwari anorwira. Because pandiri kudai munoziva kuti kudai kunotori nevana vamwe vekuti akada kuita zvekunamata anonzochadya kuchechi ikoko. Anobva anzi handisisiri vabereki wako. Dzingwa kana mukadzi kunzi bva pano hatigari nemunhu anonamata chechi isiri zvatinoda pano. Asi semu munhu iyeye akanzi aita mhosva ida kubhadharwa kumapurisa. Vabereki vacho havana problem. Asi paari kuti ndauda zvekunamata zvinotoavoida kuti asazopare mhosva anonzi hausisiri wangu. Saka ndima dzatiri kuerenga vateerera dzinoratidza pachena kuti Mwari achida hake mamwe masituations atinoita kunge tambunyikidzwa takamanikidzika aya Mwari wedu anotirwira. Ane ngirozi dzinogona kutirwira. Ndoda kuti muverenge mumwe mambo futi aive nenharo ainzi Faro pana Exodus 5 verse ya 2. Exodus 5 verse ndeya 2. Yes. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda? Handimuzive iye Jehovha. Neni handingatendere Israeri kuenda. Handinoda tise mavhesi akawanda chiko chakazoitika kumuchinda. Farao akaramba achiita nharo
but Mwari vaita sekunge vari kumuratidza mbichana kuti ndinani. Vakambotumira matafi, mvura ikamboita ropa, akambotumira inda, kukaita mamota, mombe dzikafa, kumboita chimvura mau. Zvese izvozvo, so but iye airamba achingoomesa mwoyo. Achiti Jehovha ndiani? Matangwe kusvika matangwe afa ese nemombe. Ndopakazoti vanhu vakutoti Ishe makutikuwadzisa. Munhu waMwari. Vaire pasi pake vakabvuma zvikanzi munhu waJehovha. Padenda rechitatu chero nen'anga dzaka munhu wamuri kudhira naye mukuru, makudhira naMwari, asi akaramba achiomesa mwoyo. Unoziva ukagara uchizvikurudzira kusateerera, unozorega kutirimuka pamwe pacho chaipo. Saka zvakadaro zvokuti Faro akatozopedzisira ateera vaIsraeri, akaita zvivindi zvekupinda mugungwa raomeswa naMwari kuti vaIsraeri vapinde. Riri kuti mvura uku iri murwo. Asina kuvhura iye. Akaoma zvekupwayo. Yakatosimuka ikamira semadziro. Bati yakaita zvivindi so kufamba naipapo. Ipapo ndingo chitiko ipapo. Unoziva kuti ukaramba uchizvidza Mwari, mweya wakaipa unokugara wokuomesa. Zvekuti panofanira kurova hana hairovi. Alright. Ndo zvakazoita kuna Faro. Ende akaguma zvinosiririsa. Vateereri, patango pamienzaniso yemadzimambo matatu aya, chimwe chinhu chinenge chakanaka kuti vhangeri richitaurwa nemutoo unonzwisika sezvatiri kuita izvi. Tikumbire Mwari atipe hana dzinobvuma kuteerera. Hazvina kunaka kuitwa zvakaitwa Sennacherib. Hazvina kunaka kuzoita maguma anenge aFarao. Nekuti kutaura chokwadi, tikachallenja Mwari zviri pachena, Mwari achida akaramba akanyarara, anopindura zviri decisive zvinobva zvabuda pachena. Saka Mwari uyu akaita kuti moto ushayiwe simba, ndiye Mwari achiri kwere pastor? Ndiye Mwari mupenyu nanhasi. Ndiye watiri kutokurukura nezvake muno mustudio. Saka because chandiri kudariro pastor dai kuri kumachechi tichitaura nyaya iyi, pane paya pekuti ponobva panzi handizive kuti unogona kudaro wakatasana nemoto upi. Muri kuti here Mwari uyu achiri kugona kutobatsira mhando dzese dzemoto dzinogona kudaro dziri kusangana nevateereri vedu? Exactly. Kune vakawanda chero including vateereri vedu vane zvavakatoitirwa naMwari zvinobatika zvavanotoyatsona uyu ndiMwari. But imbondibatsira yapa, ndikuona kuti nguva yedu iri kufamba, toda kuti vateereri vanzwe kambo. Mwari uyu achiri kugona here nyaya dzevana pana asina mbereko? Pana asina mbereko? Kana Mwari akagona kusika munhu pakambe pasina, hapana chinomutadzisa kuti ape munhu asina mbereko mwana. Kana akapa vana Abrahama nana Sara, Abrahama iti 100, Sara iti 90, aguma kuteera. Aiwa, nyaya idzodzo ndodziza pasi. Achiri kudare here nhasi? Achiri kugona izvozvo, asi zvinofanira kuti zvijeke kuti kana achida hake. Asi muri kuti simba iroro ririko? Richiriko rakasara. Kore kuti munhu pamwe atokuma 40 years achingori musikana asati aroorwa. Mwari ane simba rekugona. Because unoziva paya paanoti Jesu paanoti mukarambidza vana ava kundirumbidza, matombo ari kunze kwerodhi aya anojamba akapinda munzira achiimba hosana. Kureva kuti Mwari ane simba rimwe rekuti chero usina wauri kuona ipapo paugere, Mwari zvinoita sekunge asika murume kana kusika mukadzi kuti muroorane. Ndoda kutendai vateerera, handizi unogona kudaro wakatasana nemumwe moto. Muchidzidzo chino Mwari wedu kana achida hake, moto iwoyo unoshayiwa simba. Rambai makateerera, chimbonzwai kambo. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo. Tiri wana wa mambo, to imba parendo. Jesu mutungamiri, isu hatichazochki, titerere kwa ari, to imba parendo. Tinoenda kumusha, kumusha, kumusha. Tinoenda kumusha, to imba parendo. Tinoenda kumusha, apo kusina dima. Jesu ari kupenya, to imba parendo.
Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, moto wakashaya simba pavari. Toda kuti tione mimwe mienzaniso iri mubhaibheri. Shungu dzatinadzo ndina Pastor Rodzi ndedzekuti zvidzidzo zvedu zvikujekerei pachena kuti Mwari watiri kuparidza akasikawo ane simba, ane minzi dzakawanda dzekunogona kutibatsira mumatambudziko atinenge tasangana nawo, especially kuvanhu vane shungu yekuita ukama naMwari vachiteerera zvaanotaura. Pastor, ndoda kuti muverenge kuna Madzimambo echipiri chapter 6 verse 14 kusvika pa17. Madzimambo echipiri chapter 6 verse ya 14. Naizvozvo akatumirako mabhiza nengoro nehondo huru, vakafamba usiku vakakomba guta. Zvino muranda womunhu waMwari wakati amuka mangwanani, akabuda ndokuona hondo namabhiza nengoro zvakakomba guta. Muranda wake akati kwaari, haiwa tenzi wangu, tichadiniko? Iye akapindura akati, usatya zvako, nokuti vari kwatiri vanopfuura vari kwavari pakuwanda. Zvino Erisha akanyengetera akati, Jehovha, svinudzai henyu meso ake avone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya, akaona gomo rizere namabhiza nengoro dzomoto zvakanga zvakakomba Erisha. Ndiye Elisha munhu waMwari. Hanzi Elisha zvaaipota achiita, aipota achiudza mambo aitonga nguva iyoyo kuti muri kutewa nevanhu vekuSiria. Musadai varida kutsvaga pamuromo nemi. Hanzi saka mambo yaibva ateerera zvokutaurwa nemunhu waMwari. Saka vekuSiria manje zvaiva netsoti omwana nyaya dzatiri kuronga hadzisi kubudirira Mutengesi hanzi mumwe wamasoja akati haiwa nhema hapana kana mutengesi. Zvikanzi saka chii information iri kusvika sei? Zvikanzi kune munhu waMwari anotoziva zvamunoronga even muri mubhedhuru. Ndiye anoudza mambo. Saka mambo manje anaudzwa kuti paari kutumira masoja tendai munomutora nezvaari toronga zvacho zvaonekwa. Saka hanzi akabva tendai munomubata. Chii chakaitika pakasvika masoja? Saka pakasvika masoja akasvikokomba guta usiku vachida kuzomubata kwaedzi. Saka muranda waErisha ndiye akakurumidza kumuka kuseni, ndobva aona vakakombwa, ndobva amhanya kuna Erisha akati tapera basi. Alright. Erisha haiwa uri kutya vashoba kuduku takachengeteka. Zvikanzi munorevei? Munorevei? Hanzi because anga ari kutya zvikanzi maiwe tapera. Erisha ndobva anamata zvikanzi Mwari ratidzai jaya iri kuti tine security yakakura sei. Ndoparakavhurwa mazuva maiwe. Every gwenzi rine ngirozi. Pastor musadaro pastor. Muri kuti here kune zvimwe zvinoitwa naMwari seruku zvekuti dai tairatidzwa taifana kunamata Mwari takadekara pasi. Kana shoko iri dai tichiridzidza nemwero waro chaiko tichiona security yatinayo sevana vaMwari, unoziva kuti takachengeteka. Mwari hatiratidze zvake. Alright. Asi tinofamba takachengeteka zvekuti saka in terms of security hatifani kutombodhauta Mwari. Aiwa kana zvikatoita kunge zvapesa nepasaidi kutoti atendera kwete kuti apererwa nesecurity. Aiwa Mwari achiri kuita zvishamiso makore anaya. So unoziva pale mumwe musi ndakaenda kuKariba chinoparidza vamamai vakuntaurira pastor kudenga kuna Mwari. Zvikanzi ndaitongofamba zvangu kukaruka ndapinda mumakumbo enzou. Inzou inobva yatswanya zinzou ziombe unenge usingaroni. Saka hanzi ndaingochema ndiri mumakumbo ayo ndichingochema iye ichitsvaga kuti inditswanya. Variko vapenyu amai vaona nhasi. Aiwa kai ngatsvageka nzou inongodhila nevega. Inenge isingaoneka saka inenge ichitendera ichida kuona kuti munhu ari papi ndimubati ndimumbwai. Saka ivo mweya waMwari wakangoita kuti varambe vachitenderera vari pasi penzou. Nanhasi variko. Saka vateereri tine enough protection. Exactly. Saka zvinozobva kupi pastor zvimwe zvekuti unoziva kuti kunonhu notocherera tumwe tunhu pamba kuti musha uchengeteke. Ndoona sekuti mweya wakungoparara ini kutsvaga kuti ungoraswa zvako. Because protection ifanike ingirozi iri kubuda ika. Ukazotasa tunhu tunosungirirwa vana pastor vachinzi vachengeteke nekuti zvakadaika. Iro bhaibheri ichiisa pachena kudai. Kusaziva kuti unoziva shinda munhu ufunga kuti unochengetwa neshinda iko kune ngirozi dzine simba dzinogona kumisa mvura kuimisa so kunge woro. Ndoda kuti muverenge mumwe futi. Endai kuna Mabasa 12 verse ya 1 to 5.
Mabasa evapostori chapter 12. Moto wakashayiwa simba pavakomana avanhu vaMwari. Saka zvinoreva kuti kunyangwe nanhasi Mwari yeye anogona kushayisa zvimwe simba zviri kukushungurudza kana achida. Verengai Mabasa 12 vhesi ya 1 to 5. Mabasa 12 vhesi ya 1 kuenda pana 5. Yes. Zvino nenguva inenge iyoyo mambo Herodhi akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke, akauraya Jakobho mukuru waJohani nomunondo. Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha, ndokupfuura akabata Petrovo, aiva mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Zvino wakati amubata akamusunga mutorongo, akamuisa kumapoka mana, rimwe nerimwe riine varwi vana, kuti vamurinde, achiti amuise pamberi pavanhu kana Pasika yapfuura. Naizvozvo Petro akachengetwa mutorongo, asi wakanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari. Ndiye Herodhi uyu. Yeah. Anzi zvakangomunakidza kuti paakadimbura James. Mwona James akadimburwa kapa. Akaurayiwa. But tiri kuti Mwari uyu anochengeta. Panoita kunge mubvunzo. Kuti sei James akazourayiwa vamwe vachirwirwa vana Shadhireki mumoto. Saka mibvunzo yemunozwa kuti chayakanakira sei ndakati tiverenge ndima iyi. Kune munhu anogona kutsvaya kwamuri kuti pastor ndiri kuzvinzwa, but munoziva kuti vese vandakakura navo vakaroorwa. Murikuona kuti anenge aine point ka? Anenge atori nepoint. Ende kuti kana inini ndiri mwana waMwari kana kuti Mwari achiri kugona, anotokuti tarisai muone pachechi pesapa, vese vandakakura navo vakaroorwa. Saka muchaona kaitiro iko kaMwari ndokandoda kuti kajeke kuvateereri vedu. Saka hanzi Herodhi adimbura John musoro, andobva atona kuti zvafadza vanhu, ndobva ati ndoda kudimbura futi Petro. Saka hanzi Petro mangwana kuseni aifanira kuti hanzi pakangoita kamwe kaholiday kaakaona kuti no gandirege kukanganisa holiday, but aiti holiday kapera mangwana ndo andadi ndoda kuti muone marwirwo akaita Petro. Verengai munzwe vhesi ya 6 kusvika pa11. Mabasa evapostori 12 vhesi ya 6 kusvika pa11 kuna 11. Zvino Herodhi wakatoda kumubudisa. Usiku ihwohwo Petro wakanga avete pakati pavarwi vaviri, akasungwa namaketani maviri navarindi vakanga vachirinda torongo pamberi pomukova. Ipapo tarira, mutumwa waShe akamirapo, chiedza chikapenya mumba, akarova Petro parutivi ndokumumutsa achiti, muka ukurumidze. Ipapo maketani akawa pamaoko ake. Mutumwa akati kwaari, zvisunge chiuno usungire shangu dzako. Akaita saizvozvo. Akati kwaari, fuka nguo yako unditevere. Akabuda akamutevera, asingazivi kuti zviro kwazvo zvinoitwa nomutumwa, asi wakati ndinoona chiratidzo. Zvino vakati vapfuura murindi wokutanga nowechipiri, vakasvika pasuo ramatare pavaipinda napo paguta, rikangovazarukira roga. Vakabuda vakapfuura neimwe nzira, mutumwa ndokubva kwaari pakarepo. Petro wakati apengenuka akati, zvino ndinoziva zviro kwazvo kuti Ishe wakatuma mutumwa wake akandirwira paruoko rwaHerodhi napazvose zvakanga zvichifungwa navanhu vavaJudha. Hanzi kusati kwaedza kuseno achiziva kuti achaburitswa. But pane chinhu chinongondinetsawo pana naPetro. Hanzi anga akatorara hope. Mufundisi, mungarare hope here mangwana muchiziva kuti muri kudimburwa musoro? Vakomana vaive nekutenda hatisiyanei. Hanzi anga akasungwa necheni, paine magurupu nemagurupu emasoja akamuchengetedza, vakarinda magedha anoteerana. Hanzi chekutanga cheni dzakadonha, amutswa kunzi mukadzega kuti ngwendere, zvikanzipfeka ndobva atopfeka paya, kwakutofamba vachibuda. Masoja aivepo vaitoramba vachiita kunge vakaganda. Ndozviri kundirenza ivo vanhu vachipfuura. Hanzi kusvika vasvika zvigedhi raine simbi manje racho rekuti iroro ndopane pachinzi hapapindiki, rakavhurika risina kubata. Andobva rati kwe. Hanzi saka pazvaitika pesa apa Petro aita kunge nechadzimira. Hanzi vangobuda vakurodhi kudai, ngirozi ndobva yaenda. Hanzi Petro akazoti pengena akati, ndazoziva Mwari atuma mutumwa wake kudhifita zvanga zvida kuitwa naHerodhi. Saka vanhu vanoziva kuti munhu kuti aimagine kuti nhasi zvinhu zvakadaro zvinogona kuitika kwandiri here. Zvinoitika pastor. Mukaverenga vateereri kuna mapisarema 34 vhesi 7 inobva yati mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Ndozvavaitirwa vakomana.
saka nyaya yekuti Mwari ane ngirozi dzinorwira muri kuibata here mufundisi kuti dzitoriko iri kujeka kuti kune ngirozi dzinorwira dzinotumwa naMwari. But munoziva kuti tichitaura kudai kuna unotofunga nyaya yengirozi ifeki. Hazvina kutanga nhasi. Verengai Mabasa 23 vhesi ya8 muone. Mabasa 23 vhesi ya8 vhesi 8. Nokuti vasadhusi vaiti hapana kumuka kwevakafa kana mutumwa kana mweya, asi vaFarisi vaitenda izvozvo zvose. Avasadhusi vangu vakanyanya komana. Muri kuona kuti vakafanana nevanhu vazhinji vanhasi. One vaiti hakuna resurrection. Right. Vobva vati hakuna vatumwa. Ngirozi. Saka kuvapuruvhira kapfungwa kavaive nakwaka kwaita kunge kuchallenge Mwari. Sezvaita naSankerib. Saka ndoda kuti muverenge imwe ndima yevaSedhusi vachipuruvhirwa kunzi no vatumwa variko pana Mabasa 5. Mabasa 5 verengai vhesi 17 kusvika pa20. Vhesi ya17 kuenda pa20. Yes. Zvino muprista mukuru akasimuka navose vaiva naye, vaiva vedzidziso yavaSadhusi vane godo kwazvo. Yes. Vakabata vaApostora vakavaisa mutorongo maipinzwa vanhu vose. Asi mutumwa waShe wakazarura mikova yetorongo usiku akavabudisa akati, endai mumire mutemberi muchitaura kuvanhu mashoko ose oupenyu uhwu. Right. VaSedhusi vanga vavharira mujeri vachiti hakuna ngirozi. Hanzi ndovedzidziso yevaSedhusi vekuti vanoti hakuna ngirozi. Saka vakatonyatsokiya. Right. Ndobva wavavharira vachiti mangwana toda kuvadeedza vakomana vapadare. Handobva watogara vakwana koramu yavo kuti vachitanga kuita zvinoda kuita zvedare. Handobva wati chiendai munokinura vauye kunoko. Right. Hanzi vakomana vaye vakawana pakakiwa. Hapana sezvavakasiya pakaita nezuro. But musina vanhu. Saka pakadzoka neripoti zvikanzi hakuna vanhu asi kwakakiwa. Mwari aedza kuvaudza kuti wedwe ndine ngirozi dzinorwira vanhu vani vangu. Hanzi vakangopusa vege vakashiya kuti saka zvinoti kudii. Ndinoti muiverenge pazasi munzwe 21 kusvika pa24. Mabasa eVapostori 5 vhesi 21 kuenda pa24. Yes. Vakati vachizvinzwa vakapinda mutemberi mangwanani vakadzidzisa. Zvino muprista mukuru navaiva naye vakasvika vakakokera makurukota neungano yose yavakuru vavana veIsraeri vakatumira vanhu kutorongo kuzouya navo. Asi varanda vakati vachisvikapo vakawana vasimo mutorongo, vakadzoka vakavaudza izvozvo vachiti, torongo takaiwana yakazarirwa, yakasimba kwazvo, navarindi vakarindira pamikova, asi takati tichizarura tikasawana munhu mukati. Zvino mukuru wetemberi navaprista vakuru vakati vachinzwa mashoko iwayo vakakanganiswa pamusoro pazvo vasingazivi kuti zvinozodini. Verengai vhesi 29 futi. Vhesi ya29. Yes. Zvino Petro navaApostora vakapindura vakati, tinofanira kuteerera Mwari kupfuura vanhu. Saka nyaya iyi yavanetsa. Vakazoti no zvotoita rumeka ngativapei caution. Ngativatsiurei. Tinyararai zvamuri kuita. Ndobva vavadeedzwa zvikanzi garai. Sekunge vavanhu kwavo because vanga vapererwa nemapinduriro akaita Mwari. Hapana akabvunzwa kuti ko makabuda sei? Vanga vakazviziva kuti Jehovha anodi vateerere Mwari wedu anogona akadake. Hanzi vazviziva zvikanzi vakomana tokumbira chiregai zvamuri kuita. Tisarambe tichinetsana, chiregai zvamuri kuita. Hazvinyatsotaurweka unoziva. Saka Petro hanzi akapindura kuti kudii pasi? Petro akati isusu zvakakosha kuteerera Mwari kudarika vanhu. Muri kuona kuti pfungwa yavina naPetro ndosemu navakomana vaye. Kuti Mwari kuvanhu vanovimba naye, vanhu vanoteerera Mwari, Mwari achida anorwira. Izvo hazvina question pasi. Mwari anorwira kune vanoteerera. Mapisarema yandambokupa ya 34 vhesi 7 inoramba ichiti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Pari kujeka kana. Pari kunyatsojeka. Saka taurai. Saka zviri kubuda pachena ndezvekuti Mwari achiine simba raaingove naro kudhara. Right. Asi Mwari wengano ndiMwari ari real. Ngirozi dzake dzinobata. Asi pamwe pacho anogona kurega munhu achitsva nemoto iye aripo. Kwete nekuti akundikana.
asi iye anenge achiziva zvaari kuona mberi uko zvazvinonobuda zvichirumbidza Mwari. Saka pfungwa yandiri kuda kuti imbopera izvinezvi, chikamu chinotera toda kuzoona kuti ko paanomboita unga aregedza. Because chikamu ichi ndaachida kuti chipindure. Kuna vamwe vanhu vanenge vachinzi imi muri kuramba kugadzira chivanhu chambuya venyu muchazviona. Saka gomba dema pambera. Ndiri kuona gomba dema pambera. Saka ndima dzatatora idzi mufundisi kuedza kuti vateereri vedu abate kuziva kuti angave Nebhukadhineza ari kutyisidzira kana Senikerebhi kana Faro kana ava vasedhusa ameno zvinoitika muupenyu hwedu, kakutyisidzirwa kese aka akashande nekuti Mwari wedu tichimuteerera tichivimba naye simba rekurwira anaro. Kuzi unoziva kuti vanhu vakatyisidzwa nzo muchaiona nhamo. Muchaiona nhamo mukuramba kugadzira tsika dzateto yenyidzi. Muchaiona iye achinyatsozva kuti hazvinopesana neshoko. Inzwai vateereri, tinofana kuteerera Mwari kupfuura vanhu. Tichambonzwa kambo toya toenderera mberi nechidzidzo. Nerungwana nirwerumuko wamanda inoridzo tichamuka, haleluya tichamuka. Vatsvene vose vofara nemisodzi chavipo tichamuka, haleluya tichamuka. Tichamuka, haleluya tichamuka. Amen tichamuka, haleluya. Nerungwana nirwerumuko apo rufu rwaparadzwa tichamuka, haleluya tichamuka. Rungwana nirwerumuko rova zuva rofadza tichamuka, haleluya tichamuka. Vana baba vana mai nevadikanwi vose tichamuka, haleluya tichamuka. Tichamuka, haleluya tichamuka. Amen tichamuka, haleluya. Nerungwana nirwerumuko apo rufu rwaparadzwa tichamuka, haleluya tichamuka. Rungwana nirwerumuko ndoridisa zuva iro tichamuka, haleluya tichamuka. Ndoda muponesi wangu iye wakandifira tichamuka, haleluya tichamuka. Tichamuka, haleluya tichamuka. Amen tichamuka, haleluya. Nerungwana nirwerumuko apo rufu rwaparadzwa tichamuka, haleluya. Tinomuchingamidzai vateereri, regai tienderere mberi nehurukuro yedu. Fambai nedima mufundisi. Tauda kuti tichiona chikamu chimwe chekuti Mwari uyu achigona kuti moto ushayiwe simba. Pane dzimwe nguva dzaanoita kuti moto uite unge une simba. Saka zvine kakukunisa kazvinoita. Zvopesa zvakuita nekukonfyuza kuti Mwari uyu anotida here, ane simba racho here. Imbodzokorerai Daniel 3 verse 17 to 18. Daniel 3 verse ya 17. Kana zvikaitika hazvo Mwari wedu atinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Right. Iye uchatirwira paruoko rwenyu imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Saka anonzi muKristu vateereri, munhu anofana kuita sezviri kuita vakomana. Panofana kuva paine marutivi mairi aya mufundisi. Ekusadhauta pawa raMwari. That's right. Asi poita rimwe divi rekuziva kuti pawa iroro Mwari ainaro, iye Mwari mukuziva kwake anogona kusaekta sezvatiri kutarisira. All right. Because vakomana vanhu vangoenda vachingoti Mwari wedu anotirwira vomira vakadaro.
vaiti asi akada futi kusatirwira still hatikunamate. Yeah. Tikaita vatendi vakadaro kana vateereri vedavo vane pfungwa yakadai mfundisi sekuti ndichaita zvinodiwa naMwari blue or black. Tikaita vateereri vakadaro mfundisi ka ndofunga zviri kuvavarirwa nechirongwa chinechi Mwari anofadzwa nazvo. Saka ndoda kuti tiverenge mienzaniso iri mubhaibheri yepakaita Mwari kunga asina simba asi mukudaro achiramba ari Mwari. Mufananidzo wekutanga uri pamurume ainzi Stefano kuna mabasa ndikono kutanga endai pana mabasa 7. Musati maiverenga vateereri, Stefani pakachuzwa madhikoni ekutanga ndiairi wokutanga. Bhaibheri pana mabasa 6 rinototi aive azere nemweya waMwari. Chechi yese yaunganidzwa pakutsvagwa munhu wakuti tingati ndiyo grade yepamusoro. Stefani ndiye akapinda panumber 1. Zvinhu zvake zvaive neumwari. Chiverengai munzwe zvakaitika paari kubva verse 54 kusvika 60 yaActs chapter 7. Mabasa 7 verse 54. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakafa neshungu kwazvo, vakamugedagedera mino. Asi iye azere nomweya mutsvene akatarisisa kudenga akaona kubwinya kwaMwari naJesu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Akati, tarirai, ndinoona denga rakazarurwa nomwanakomana womunhu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Zvino vakadanidzira nezwi guru vakadzivira nzeve dzavo, vakamhanyira kwaari vose pamwe chete. Vakamubudisira kunze kweguta ndokumutaka namabwe, zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Vakataka Stefano achidana achiti, Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Akafugama akadanidzira nenzwi guru achiti, Ishe, musavapa mhosva yechivi ichi. Akati areva izvozvo akavata rufu. Kutofa ero. Iwoona Mwari akamira kumusoro kwaina Jesu Kristu. Wakazara nemweya mutsvene. Mwari orega uchifa. Hanzi azere nemweya. Saka Bhaibheri riri kuisa pachena pfungwa yaive naShadrach, Meshach naAbednego kuti Mwari kana achida still anogona kutisiya totsva, but still vaita hatife takashumirana. Stefano akasiyiwa mufundisi akatofa. But still Mwari akaramba ari Mwari. And akatofa Stefano azere nemweya mutsvene. Ende kutopiwa assurance dai ari nhasi pastor kuti mwana paari kuti mama ona mama wacho otovaona vobuda kudo, but paari kuramba achirohwa kurodhi voramba vakatarisa. Ndozvakaitirwa Stefano. Akatoona baba vaina Jesu kurudyi, denga rakatoita kunge ravhurwa, unzoona tiri kuzviona, but Mwari kwakuramba akadii akatarisa. Saka izvozvo ndo zvimwe zviri kupa mibvunzo kuvateereri. Maipedzisira vatobva kuna Mwari, anobva kuna Mwari. But inzwisisai vateereri, Stefano akatoona baba naJesu ari kurudyi kwababa. Yaitova assurance yekuti tiri kuona, but haana kurwirwa. Saka hazvine nhamo iri kukukanga. Yes, ndizvozvo. Mwari vaikuita sekunge vakatama. Yes, asi varipo. Mwari wedu vanorwira. Verengai kuna Matthew chapter 26 verse 52 kusvika pa53. Mateo 26 verse 52 na 53. Yes. Zvino Jesu akati kwaari, dzosera munondo wako mumuhara wawo, nokuti vose vanobata munondo vachafa nomunondo. Unofunga here kuti handigone kukumbira kuna Baba vangu, vakandipa iko zvino vatumwa vanopfuura mapoka makurukuru ane 12? Chii kuitika papasta? Peter pakauya kuzobatwa Jesu muGetsemani, Peter akatora munondo wake ndobva adimbura nzeve yeumwe musoja ikatodonhera pasi. Angapotsa here? Aida kutouraya. Kana kuti akamzvengesa musoro here, nzeve ichibva yatodonhera pasi. Jesu achibva anhonga nzeve iye achibva aidzosera nemajecha aya, akatoizunza ikatodzokera ikabva yangohila. Ndobva ati kuna Peter, no, haisi nguva yekurwadzosera munondo wako maunogara. Dai yanga iri nyaya yekuda kurwirwa, handaimirira kuti undirwirewo nebanga rakwe. Ndaigona kutokumbira kuna Baba kudenga, vototuma thousands, millions engirosi ouya panapa zvokuti vanhu vese vari kuona vanotsakatika. Saka anotumira ngirozi idzi ndi Baba.
but saka Jesu ari kuti zvavauya kuzoita vanhu ava zvekundibata nekundirova nekundiuraya Mwari zvakafanira kuti zviitike. Mwari ari kutotendera. Mwari ari kubvumira. Saka mukuburitsa pfungwa yekuti pazvinoita kunge zvatirwadza toona kunge Mwari asina kuacta isusu tiri kunamata tichiita unani hwedu Mwari anenge atendera. Exactly. But ma-thousands engirozi ari kwawo akatomirira kutumwa. Saka pane chimwe chandaona pamaverenga vhesi ngirozi idzi dzinotozoacta kutirwira dzapiwa permission kana dzaudzwa naMwari kunzi itai so. Saka mukurero kuti ndikangotanga direct kungokumbira ngirozi kuti uya undirwire pane kakupotsa mbichana. Aiwa unogutaura nengirozi. Ai pane patinoimba dzimwe ngoti dai ngirozi yadzika kuti dzika kana mutumwa dzika undibatsire. Dzinotoudzwa naBaba. Mwari ndiye anopa ma-instructions. Kwete kuti ndingokumbira kuti dzika mutumwa. Zvavanoita zvese vanototumwa. Wokuti mutumwa kurati Mwari ndiye atuma. They are messengers. Saka panoda kuti vateereri vabate because maitiro adzinoita anoshamisa zvekuti vanhu tinopedzisira taakufunga kuti beta ndingokumbira idzo dzidzike. Zvekuti unotonzwa taakuimba kuti dzika kana mutumwa dzika undibatsire. Baba ndo vanotendera dzozotibata. Saka minamato inoramba ichienda kuna Mwari. Hatina mate vatumwa. Mwari otumira. But mukuziva kwake. Saka vateereri muri kuonera kuti Jesu chaiye haana kununurwa muGetsemane. Hanzi Baba vaigona kutotumira thousands of angels. But nengari yekuti zvaiitwa zvaive muurongwa hwaMwari. Mwari akasiya zvakadaro. Saka izvo hazviroti Mwari haana simba. Saka ndoda kuti muchiverenga pastor kuna vaHebheru kunobva kwaita kunge kwaakupa samari yezvatiri kudzidzisa izvi kuti chinonzi kutenda pastor kutenda kwekuzoti Mwari wedu is able. Yes. Anogona kudzivisa simba remoto. But kutenda futi kunoreva kuti iye semuMwari uyu mukuziva zano rake anogona kutendera kuti tife. Saka mutendi muKristu akabalansa kudaro past munhu iyeye ndo fanika magamba akanyorwa muBhaibheri. Auzununguswe nezvinosungwa. Saka nditendere iye zvino pastor kuti timbogadzira magamba ekutenda kuvateereri vedu. Manizwa here pastor? Tigadzire magamba ekutenda because neshoko because kutenda kwaane vanhu vakawanda ndekwekungofunga kuti ndikataura ngazviitike. Muri kuona zvikuitika ndikungofunga ndikataura ngazvidii. Yeti kutenda kunofanira kuti munhu akanzwa vhangeri obvuma kuramba achiteerera nekuchengeta. Ndiitire ichi asi kuve kuda kwenyu kwete kuda kwangu. Verengai Hebrews chapter 11 verse 34 na 35. Hebrews 11:34 na 35. Yes. Vakadzima simba romoto, vakatiza minondo inopinza, vakasimbiswa pautera, vakava nesimba pakurwa, vakadzinga hondo dzamamwe marudzi, vakadzi vakapiwa zvevakafa vavo, vamutswa, vamwe vakapurwa, vakaramba kusunungurwa kuti vawane kumuka kwavakapfuura nokunaka. Bhaibheri riri kuedza kusamaraiza. Ndofunga parinotanga chapter yaHebrews inonzi chii chapter iyi ndimi wapati? Ndiyo chapter yemagamba ekutenda. Iroseka yamwana. Yes. Saka chapter yatanga ichitaura vanhu vakawanda. Saka paona kuti handipedze manje munyori wacho abva ati gandichisamaraiza. Saka paari kuti vamwe vakadzivisa simba remoto ndana Shadrach. Zvikanzi vamwe vakatiza minondo inopinza ihondo dzaiwinwa idzi muBhaibheri. Hanzi vamwe futi vakapiwa vana vavo vamutswa kuvakafa. Ndofunga vakadzi vekuShunemi vaya vaiti mwana afa voenda kumunhu waMwari vonamata omutswa. But pazodzi pane rimwe boka raipurwa kurohwa kurohwa. Hanzi vairamba. Ndofunga pavairohwa vaiti vakarohwa nhatu mbiri vonzi muchine nharo here. Hanzi vairamba kuchinja statement. Vachiziva kuti kurohwa uku kuchaita kuti tife. But tikafa tichawana better resurrection. Manzwa kutenda kwacho. Saka vatendi kune kwekutoti Mwari anomisa simba remoto. Kune kwekutoti unopiwa zvewakafa wako amutswa kungoreva kurwira kwaMwari. But pane pekuti unopurwa kusvikira murufu. Hanzi magamba ekutenda aingoti zviri right. Why? Because vaiziva kuti mukufa kwacho futi hatina chataruza. Tichamuka. Noza kutenda kwakadaro dai kukave mamuri vateereri kuti Mwari ndo munamata shizha nechirimo.
chando chero kukadziya chero kukaita sei wafirwa nevana wafirwa nemurume wafirwa nemukadzi pfuma yaparara inongoti ndicharamba ndakabatirira unoziva ndokutenda kwaive nana Jobho ndizvozvo Jehovha akapa Jehovha atendera ake kuti zviite hanzi aparara pana Job 1925 pane paakatotaura achiti kunyange zvakadaro aitoona ndaakufa ndikandoziva kuti mudzikinuro wangu mupenyu amen pakupedzisira nezuva iro ndichamuona inini nemaziso izuva ripiko raireva rerumuko the second coming of Christ vateereri bhabhatidzwa iyi titange rwendo rutese Mwari anotipa simba rekuva tiine kutenda kwayo nana Shadrach anogona kutotitendera rimwe simba remoto rikadzimwa asi mukuziva kwake pane paanogona kutotendera kuti tife zvinoramba zvakanaka nekuti panenge pasina losi iverenge Hebrews 11 iyo chibva ipa 36 kusvika pa40 Hebrews 11 iyo 36 kusvika pa40 inenge yakuramba ichingotsanangura vanoita unge vasina kurwirwa naMwari ndo pane ruzhinji rwevateereri vedu verengai pastor Hebrews 11 verse 36 vamwe vakaidzwa vachisekwa vachirobwa zvikuru uyezve vachisungwa vachiiswa mutorongo vakatakwa namabwe vakatemwa nejeko vakaidzwa vakaurawa nomunondo vakafamba vakafuka matebwe amakwai nenguo dzembudzi vasine chinhu vachitambudzika vachiitirwa zvakaipa nyika haina kufanirwa navo vachidzungaira mumarenje nomumakomo nomumapako nomumakomba enyika ava vose vakanga vapupurirwa nokutenda kwavo asi havana kupiwa zvipikirwa nokuti Mwari wakanga atigadzirira chimwe chinhu chinopfuura nokunaka kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu. Pastor, hanzi nguva yemadhark ages vanhu vaiendeswa mumastadium anenge aine malions dzisina kufidwa mhuka mobva mapfekedzwa dehwe rembudzi kuti uite unge uri mbudzi zvekuti shumba kana mbada ikaburitswa mukeji inenge ichiti imbudzi yaiuya nesimba rese ichisikokatyira pauri. Saka munyoro webhayibheri ari kusamaraiza mahardships akasanganikwa nawo. Vamwe vaitotungidzwa kuti vaite mwenje yedhorobha usiku uri pabango wotungidzwa usiku hwese moto uchiririma. Saka zviri kunzi vese apa kutaura chokwadi faith vaive nayo vakaramba vakaibatirira. Ende munyoro wacho atoti kutaura chokwadi vamwe vairara mumapako mumakombe enyika mumakatakumsi vachigara mumakomo. Hanzi nyika yange isina kufanirwa navo. Uchivaenzanisa zvavaita nenyika unonyatsoona these they don't deserve to be here. Zvekuti dai tiri kutaura nechokwadi by now vangadai vari kudenga. Ndo manyoro ari kuita but zviri kunzi havasati vako pasi. Ndo pandinoda kuti mutsanangure pastor kuti kadelay aka kuitirwa nemi vateereri pamwe chete nesu. Yes. Kuti tigadzirise ende Mwari anyatsoziva kuti munhu agadzirise zvinoda kudzidziswa. Right. Ndosaka paine nguva yekudzidzisana shoko kuti kunamata Mwari kunonzamwe kuti anga achiri sure aite catch up nevamwe agadzirise panoda kugadziriswa. Right. Nekuti dai vanga vachiona vaitodedzera kuti vamwana muri kuti nonodza. Zvino Mwari akangotendera kuti vazorore asi vakamirira iwewe nene kuti tisvike pachero chinodiwa naMwari pakunamata. Right. Maona here kuti list yemaheroes aMwari yemubhayibheri vazhinji vacho vakatsakatika sekunge Mwari asina simba. But paine vamwe vekuti Mwari akaratidza simba. Ndo zvinofanira kuwanikwa patiri vatende. Chiverengai Daniel chapter 12 verse ya 1 na 2 neverse 13. Daniel 12 verse 1 na 2. Yes. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka iye muchinda mukuru unorindirira vana vavanhu vako. Papo nguva yenjodzi ichavapo isina umbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira panguva iyoyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vavavete muguruva rapasi vachamuka, vamwe vachimukira upenyu husingaperi, vamwe vachikukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Verse 13 ya Daniel 12. Asi iwe chienda hako kusvikira kuguma kwavapo nokuti iwe uchazorora ndokuzomukira zvemugove wako pakupera kwamazuva iwayo. Saka kurwirwa vana vaMwari hakureve nhasi chete. Bhaibheri riri kutoti pachaitika resurrection kurwirwa kukuru sei ndadaro. Vakorinde inoisa pachena kuti mhando yekupedzisira ichaparadzwa ndirwo rufu. Saka kurwirwa kukuru kuri mberi pastor. Tichadzikinurwa kuguva because ezvinezvi mafiro ari kuita pastor zviri kuita kunge rufu ruri kukunda.
mangwana futi tiri kudzokera tichingonofushira zvekuti rufu ruri kuita kunge rwakunda kunge rusina kana chikuriri, chero vanamatirwa vari kufa. Saka manzwa bhaibheri rashandisa language yekuti vanhu vacharwirwa, pachaitika resurrection at the same. In fact vateereri, Jesus is coming again. Saka kuri kwekuti uri kurwara iko zvino, ana chiremba vari kutaura kuti oshai iri terminal, hameno zvaunogona kuwasangana nazvo. Ndaida kuti past mukunzwa zvakaudzwa Daniel, akanzi chirara ako uzorore, pamberapo uchamukira mumugoye. Saka handidi kuti vateereri muite shortcut. Manzwa unzi kune muprofita anobatsira, kuna anoshopera, kuna anouka, kune n'anga, kuti ukwanise kuwana 2 years nesimba ren'anga. Wadi kuweya zvinhu izvi kuti uzorora ako kuri kwekuti Mwari atendera. Pamwe ungochangopiwa 2 years, but paresurrection uchawana eternity. Saka kurwirwa vanhu vaMwari tofana uzorwirwa parufu. Chichi chaitika pachaya Kristu, Mateo 24 verse ya 31. Ndoda kuti muiverenge pastor mubva maoneka vateereri vedu. Mateo 24:31. Yes. Uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Yes. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina. Yes. Kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Saka kuratidza kuti vatumwa vasiri kutumwa nhasi apa, ndofunga ari kuziva pakuru paachanyatsovatuma. Apo ndapanda ipapa kutaurai pastor muoneka vateereri. Zvanga zvakanangwa nechidzidzo chedu, Mwari ane simba rekurwira, anodzivisa moto, ende anoti chero ukapinda nemurwizi rwakazara rwuyeredzi, chero ukapinda nemumoto hautsvi. Asi ane nguva dzaanotendera vana vake kuyeredzwa, anotendera vana vake kutsva nemoto, kwete kuti akundikana aiyo, asi muuchenjeri hwake nekuziva kwake anoziva zviri kumberi. Saka anotendera kuti varare vozorora kwenyika ino iko upenyu huno, asi panouya Jesu pasecond coming tichamuka. Saka ngatibatirire kuna Mwari, tirambe tichiita kuda kwake, tiverengwe nechita chichaponeswa. Mwari vatichengete, vatiitire zvakanaka. Kana pangaita mibvunzo pamwe pasarira pamwe kuti apa pana kundijekera kwamugere ikoko, tsvakai hama neshamwari vanopinda sangano rama-Seventh Day Adventists, indai kwavari, vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa pamunenge muchida kubatsirwa. Kana kuti munogona kufona panhare kana kutumira mameseji panhare dzinotevera 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari werugare akuchengetei tikusangana muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe. Tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza. Tenzini tungamire apo ndasvika nyanza, mananda ondishisa andichienda zororo, ndotsamira kune mwinga andinzwe